Pena. Uya tanonoka kubasa. Kasika. Nasikune meeting kawakanganwa. Kuzononoka zvangu. Kunonoka endo, you are looking smart. Thank you. Wakachena. Andi ndimuri kundidzidzisa kugeza. Sure, you are looking great. Ndimuri kundimotivate. Ndiripo, muri sei? Andi kubasa shamwa. Ndanonoka here. Nasikune presentation ka? Yeah, tinonyanya nonoka zvacho. Mai, ndasiya lunch box. Andina kamari yekutenga lunch. Aiwa, don't worry. Don't worry. Aiwa. All right, Kasika. Okay. Thank you so much, Madam Bena. Aiwa kandi muri kundimotivate vasikana ndinokutenda. Aiwa sure. Pasina imimi. Pasina imimi ndichiswera ndiine shena. Usati wagezera une pulling socks. Musoro. Wakabva nekure sure. Aiwa. I give thanks. Andi Bena. Hey. What are you making? Yes, guy. What is it, Auntie Bena? What a great woman. Hey. I love you so much. Thank you. Mwari vakanakira iwewe mwana wa mai vangu. Do you know what? Wakamotivate nyanya iyi. Nyanya. Unoziya kuti chaitanzwa nekutukwa muraini. Sure. Iye zvino very quiet munhu. Hatauri nemunhu chake basa rake. Aiwa sinobasa. Zibhegi rake achimhanya nebasa. Unozodei. Aiwa munhu. Tinoguruma vanhu. Chero munhu akaita sei. Tinomuguruma it's okay. Tinotenda mudikani, tinotenda. Aiwa ndatenda. Aiwa muri kufara shuwa. Manzwa senge mimi. Chenda ndikatarwa kutukwa muraini. This is wonderful. What a motivation. Thank God for this motivation.